Oliver Domboka akamirirwa na Simon mwina wake. Then na Catherine Domboka. Koma. Basi mkoma ere. Koma. Takamiri nyaya pamberi penyu. Nyaya zvekuti ndidzorere mari yangu iyo ndakakupa kuti uite basa hausina kuita. 1,970 US. Yane mbo dzako chitupa nemari dako. Akutaura izvozvo ndimetias. Mari nyame achitaura kuna Oliver na Catherine. Ahora tinzwe Metias zvakafamba sei. Uye chekutanga ngeima kumumiririra iye hapo. No, it's okay. Ngatiziya mai kana usikazivi kune mwana ndiwo ucharipira ere. Nekuti mai unofanira kutoziva kuti mwana ari kupi. Matsotsi towaziya anouya muno machinyepa kuti haasi kuziva kuti tikatotarisa iko keshi yavo pamukana meseji dzavo vakatotaura nezuro. Ndikuye vanhu vakataura nezuro. Ndikunyepa here kuti makatotaura mese nezuro. Anonzani? Na Oliver. Anonzani? Strata. Nani anonzani? Oliver. Na Oliver. Makapedza kutaura naye rini? Nguva yakadii? Nguva ine time kwa? Zvarimo. Tikatarisa mufoni menyu matoni makataura naye nezuro. Foni yenyu iyo iri papo. Titarise izvozvo zvika muchiyepa tohata tinotanga kutodira nemiti izvozvo. Hamunotaura naye nezuro? Saka watimaina bako kamira mwana. Umukoma na mani. Ivivo taura vakapedza kutaura naye taura itokwati. Ndo papapedza. Asina mai unotaura wese. Unosaziya sei muchiuya kuno mwatadza kuzvibvunza kuti imi muchifamba kuuya kwese munotadza kuziya kuti ndati inzwai muchiuya nyaya dzamunotaura ngedzei pama muchiuya kudai motadza kubhuya nyaya yacho kuti koye mukomana ari muri kuuya kudari kuperekedza mai ivo apeta vataura naye nezuro. Ini Simon watu wakamira Olive ndakazomirira Olive ari kupi? Samunomira kuno musuza kuti ari kupi? Isasarake iyo Simon Sasarake apa Mukasamuburitsa. Nekuti vanotamba nedare. Kutamba nedare. Vachitaura nyaya yako, vari kuziya kwavari, vakauya kunyepera dare. Makuita pamusoro changamira wangu dare rese. Changamira chete. Ini ndiri mugari wemuno old Makamba extension. Pamba ndiri kuvaka. Saka kurapera paseri. Oliver Kutora kwakanotendera kumagamba semunhu anoziva basa rekupfurira dzimba nemachayodzi. Ndokubva aona pamba pangu pane imba yanga isina kupfurirwa. Anokumbira nhamba kumabuilders anga ari kuvaka zviri mugupi.
ndokubva apuwa ndokubva andibata pafoni paya. Andibata pafoni tinokurukura kudzamarara takaonana paya tinoita sesere kundoti tinoona mudzimai wake anosevenza paMinistry of Youth ndokubva taonana. Iri mboyo kuda kuratidza kuti shuwa basa ndinoriziva, musandityira ndisiri tsotsi. Apedza anotaura nechechi yake, saka inosamufundisi akanditaurira chechi yake ndichinzwisisa vatendi vechechi yakataura. Ndakamuti aiwa USD ndo yakati ndo chechi yake. Ndikati aiwa zvakanaka shamwari, vagara shamwari dzangu maSDA. Tadaro paya akachizotaura mari yaitarisira kuti ndimupe, ndikamurisa kuti ndasina kwanisa kurumidza ndaiona. Akati aiwa mufundisi chinditsvagirai mari inoita kuti ndida kugadzira an example muno marusapi semunhu aishandira kuHarare. Akandiratidza umbowo kushandira kwake kuHarare ukandigutsa. Ndikanzi chinditsvagirai mari kuti ndikugadzirirei imba denga rayo vanhu ndichizova rifeya pamba penyu vachiona muzopedzisa imwe mari. Chokwadi ndakamutsvagira mari yaikwana 1,500 ndikamupa. Ndokubva ati in 2 weeks time waizouya nematrusses yese achiuya achiita basa nevanhu vanokwana 24. Ndikati iwo 24 zvikanzi hongu kutoita fix and supply ndine kambani yangu. Ndikati aiwa zvakanakayo. Zvadaro paya wakaenda 2 weeks dziya dzakapana. That was last year in November. Last year but 1 in November. Dzakwana paya 2021. Dzakwana paya ndakaedza kumubata. Murume anogona kutaura zvokuti unofunga kuti zvaari kutaura ichokwadi. Waizondononesa pamwe ndiri kumvuma ndimboita rimwe basa ndasandapedza ndiri kuuya ndezvimufundisi. Ndakaita kuti vandichekere mapuranga, saka kuri kunyudza kunyanga kwacho semunhu angasatazivawo nyanga mumazuva yayo nekwezvo zvindokwandaa kushandira. Kudzamarara anozondionesa kuti munhu wandakapa contract kuti andigadzire mapuranga wakatiza, because wanga azopa waita contract nemasoja ndobva amatsodza, saka wakatiza ndobva andipa nezita racho. Zvinoitawo Mwari chechi ndobva yandichinja kubva kuzi munyanga ndandiri ndichienda kunyanga kwacho. Saka ndaenda kunyanga ndakachida kuva neshungu dzokutsvagudza kuva kuti munhu uya ichokwadi here. Chaplain wemasoja munin'ina wangu ndokuchibvunzurudza chikanzi munhu unotaura ndomuziva, asi kuti wakamboita contract nemasoja aiwa hana atori muno munyanga. Saka ndakamutichita kumudaidza, akamudaidza ndobva auya paya ndobva ndichifonera vadombo katiri pamwe chete vari kuti iwewe wakatosungwa wakatiza after waita contract nemasoja. Vakafonerana. Vadombo kavataridza kupera mazwi vakunzwa kuti vari kufonerana nemunhu isu tiripo ndobva vapera mazwi. Tikati aiwa munhu vakuru izvi zvapera zvichindipai mari yangu. Saka ndakazoita kuti ndiende kumapurisa ndinomhangara nyaya iyi. Mai ndamhangara nyaya vakanditi mufundisi ndinokumbira rupo pamwana wangu nguva diki diki anodzosera mari iyi. Samai ndimai vangu ndakavanzwisisa. Nepo akaenda maoko emapurisa akaenda kukota akandonyepa, asi vataura zvavataura pane zvandakaita kuti at least tikwanise kumbonzwisisana nekukwidza kutaura kwamai. Zvadaro payapa mukomana handina kuzombomuona. Kuda kubata foni dzake hatisiri kuita, kuda kudai hatisiri kuita mukomana uyu. Kudzamarara ndazosvikawo kudare kuno kuti pamwe ndikarikapa chandongodai mari yangu kuti idzoke hayo ndo chivavarirwa chandawirawo mudare rine mazvita. Right. Nirikutaurwa iyo Catherine. Mari yemunhu irikudiwa 1,970. wakatanga wampa 1,500 So but that's another 470. Right. Nema proof of payment or receipt or whatever. Womuda ndinawo asi ari kumaoko emapurisa. Hapana chakaramba mudare wakazvigamuchira, asi wakapa wrong information kudare. Ndikuti vakada kuedza kumubata kana kumutsvaga vasi kumuwana kubudikidza neinformation yakasiya mudare. Ndokungwara paakaita, asi kumusha ndikutsvagudza ndokodzidza mudzimai wangu, ndikudzidzisa mudzimai wangu anombosvika kumusha. Isusu tinokiya mai wacho tirikuwapa zvirikutaurwa munotaura kune mwana wenyu kuti tirikumupa 2 weeks kupay. Kana asina kubhadhara imi muri 2 tirikuya kutora mari iyo pakudzika dzenyu.
Mazo. Manzwa ere zvatukupai 2 weeks kuti munotaura nemwana wenyu nekuti munotaura naye ndianoteerera imimi mai wacho. Saka mukunzwa here zvatiri kutaura munomudara hamunyembe zvamamuchinyembera kuti hamutaurira munotoziva kuti munotaura naye mundokutaurira kuti tabva kubasa dari kuyo tapuhwa 2 weeks dzekunzi ubhadhare muchinda wemari yake. 2 weeks idzodzo dzikapera mambo makoni timu ravo reexecution ramagondo harishai rinekuuya richizotora zvinhu pamba pangu nepamba pemukoma wavo kuti asungwa 22. Saka naizvozvo ameno izvozvo hazvina basa isusu tikupa instruction muchanozoziva zvekudii kuti chakamushayisa mukadzi chii zvava zvenizvo asi nimendai munoite izvozvo 2 weeks ndodzapapwa nechii nedai. Saka isimukai muende mutanya nguva yakadini 4 months 4 weeks naitokai mwedzi mamakumbira it's okay until 4 weeks 4 weeks after 4 weeks mari kana isina kuuya pangu padare unouya kubhadhara dziri kudare nemwedzi achizodai zokuya kutora mari yake kana usina pasina chauya iwewo yautaura kuti hapana chine chauya toenda tondosora zvinhu mari yacho kuna mai wako mari yawatendibudisira mufoni 27,000 haisi kubuda ndizikuti ungafoni haisi kubuda mari une mari haisi kubuda mari mune mari mune 30,000 mune 30 iri mwayusa ani mwana wenyu kuti mubhadhare zvedare adini pamukuru inotoda mukuru kana kuti kana waisade iko enda paokei kana waisa paikoke enda nawo unopuhwa mari message yemutu ari kupi chipta uzviitima